pamusoro ichangamire nine somemba masikana takamboya kuna kugo rapera musi wa 19 October ndo pakatongwa nyaya yedu asi haina kupera. Changamira akati vari kuchazokudaidai mwana ari kubudirwa nemunhu akafa ari kuti ndakaurayiwa nevanhu 5 anova hepi mamatsitsiro godfrey dakameni nasimba zindimo nareva katsara nangoni pasiri. Saka patakadzokera munabva muna October November Changamira akati mwedzi webenzi hazvikwanisi kuti tizodzoke kuti nyaya iyoyo izoona kupedziswa. Saka takagara kubva October iyeyi yachipera November December January mwana akabudirwa zvakare achibva ataura kuti iwewe zvauri kutsikirira nyaya yangu. Ndikati inini handina chandakwanisa kutsikirira ba. Akati inini ndakutsvaga zvekuita pamwana wako. Ndikati aiwa imimi kana mimi vakutsvaga zvekuita inini mwana wangu akaitawo zvekupiwa switi nemwana wakazindini switi iro rabva kuna Reva Kamutsara. Inini maamutoona kuti maakundiomesera. Saka akanditi iwewe tsvaga zvekuita dzoka kuti kuna Changamire uende kotaura nyaya yangu. Saka ndakamboitora kuti kuti handichamirira Changamire kuti andidaidze kuti zvakare. January yakapera, February kuzopera kwaita January mwana anga akurwara kuchikora asikachairi. Mwana akarwara mazino kuti anga asikachairi. Arurwara maziso kuona urunetsa anoona zvinhu zviri padhuze naye kudai zvinhu zviri kuda kudai haachakwanisi kuona. Makumbo emwana ari kurwadza izvozvi zvatone kumborwadza rokuti ari famasi kamira gumbo iroro. Mudumbu anorwadzwa nemudumbu. Ndakaenda kuchipatara hakuna zvakavabatsira. Tobva tatsvaga chiremba takamboenda kuna chiremba takaenda watakambofamba ndikadaro wazi mufi iyeye ndiye akurwadza pamwana iyeye. Saka dzokerai kwaChangamire ndechokati ndomadzokera ndaita last time vakanga nyaya dzekuti imweni vana Dakameni netimu ravo ndo vanozwa vakauraya. Then wakomana vakasungwa kama vasungwa mapurisa akaita investigation akati for now hatisokwanisa kutiranza akavasunga because hatisati ane evidence kuchapumbwa wakakwana kuti kwanise kuvasunga. Asi zvatakuita tiri kuramba tichienderana nemainvestigation kuti tinyatsokona kuti shuwa mwana akapera pamwe. Asi imimi kontinyawo kuita zvechiwanda kuti tione kuti zvinhu zvedu zvokudema pachii. Izvozvi mapurisa mainvestigation vari kungoita vatanzwa kukoti kwaMajor Street. Mwana haakwanisi kunomira achiti ndini ndakasvikirwa ndakaona wandinhinginani hatitongi mhosva nemasvikiro kana kuti vanhu vakabudirwa. Iwo chavo vanoshandisa evidence kuti zvinhu chaperepetwa chaoneka kuti chasvika pakati umboudava uyu. So izvozvi it's your weight against weight revakomana. Hapana chachapuruva izvozvi kuti zveshe vakomana ndo vakaura here kana kuti havasi vakaura. Asi chimwe chandanoda kubvunza ndechekuti kuvakomana kwacho nemhuri dzavo pane here zvimwe zviri kuitika ikoko kana kuti pakati pavo pane here ari kubvuma kuti zveshe vandakauraya. Aripo here? So nyaya yangu inini tichibatsirana zvanoda kuti muite anofanira kubva hurumende tichibatsirana kuti kana paine zvatokwanisa kuita zvokuti mufi amuke achimukira kumhuri ikoko kune vanhu vavanosa kamuuraya ndikuti nyaya inobude pachena. Because izvo zviri tiri pana vamira takati hapana chatinazvo takabata besides mwana chete yakutakavaa. Asi chimwe chatinazvo evidence hapana.
in a court of law atikwanisa kudomira because the mutemo wamita simotayo ndiko prove mwana wayo zvarutaura mufi zveshe warutaura tozviprova sei ndopane chii nyaya dzacho hazvishandi ndoda kuzoratidza panyaya asi chekuti isusu hatizorarwa chinobatsirai nedzimwe nzira saka chimirai pichana ukamira panze pichana tokutaura izvo ndokuti titora tokubatsirai kuti mwana uyu asaramba achirwara nyaya yacho isvike kudini ekuti ikanuke because wana takafanira wakutozwe kumeja sichakati hamuna nyaya saka hatina nyaya asi kutswara nyaya iyi